nice goats. Yo, and this is Suguru Agumini. Sasko chickens. Saka mbudzi idzo adzinayiwe nemvura dzakanayiwa nemvura adzirwari. Oh. Saka chikafu chacho unodzipa nekuti wakuti unodzipa. Ndononzi mufumi wamwana. Shandi kuita zvebasa panapo. Wanga wati iwe mdare. Inini manje ndoita iwe uita mai vangu manje. Mai vako. How come? Baba vako ndo sekuru wangu. Oh, saka iwe richi. Inini? Ndiri mukoma wako. Pakudi. Une makore mangani? Yo une makore mangani? 45 akanaka. Ndiye 55. Ndiye dzako. Ari nani? Ndiye dzako. Usarwadziwe. Kana no usarwadziwe sha. Ndakatonyanya kudarika zvautaura izvo. Zvofule yako sha. Mavitori munonesa maimboenda kuhuku. Feeding time. Saka nodzifidira kupi? Mbodzisira kapanzi apa ndimboona. Tsvaka kana chikapu mbodzisira pasa. Because mazvizo nyatsobuda manje. And one is Mawana. Yomkande ukukati dzidzane nzara dzimwe dziri panze. Yomkande ukudzi mukati meni. Idzi dziri panze. Zvanenge bhaketi racho richaperera ipapa. Saka unoitira koidzi dzakafa nenzara dziri panze idzi. Idzi dzine musikanzo. Achiendesa ako mukati. Zingani ukwidzi? Zingani? $500 dzinosvika. 500 dzinosvika. Huku yakani?